ndichandikutaura kuti ropa because mumwe anogona kutondibata zvishuwa zvekuti ndotonzwa kuti panapa twite kuti madhiri pandabatwa but pozoitawo kuti wega chero musati matoita zvamaita aunonga watopera kudhara. Saka munhu mamasangana kupi uyu akazongoti akangona kuti ndapera hangu right it's okay. Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano paSly Media TV tisangana nemi muchirongwa chedu Bishu Lifestyle. Zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwampurwa kuchingamidza muchirongwa chedu chatinosangana nevasikana tichikurukura vasikana vanotengesa mwiri matai venda kana kuti masex worker. Rege ndingotaura izvi ndichiti muri Zimbabwe ngatisaone chirongwa chine vanyarikani, ngatisaone chirongwa nevana vari pasi pemakore 18 years. Ndisatore nguva yenyu yakawanda muri Zimbabwe, rege tipinde munyaya nhasi. Ini ndinoitwa Sokostina. Vangada kuziva kuti wandiri kutaura naye anonzani? Inonzi Precious Nyasha Chisango. Precious Nyasha Chisango. Alright, kana unofara ripi racho Precious kana kuti Nyasha? Precious. And you're so precious. Ndirikona kakusekera ndikakuita ka Black Beauty. Precious. Ndikada kutanga kuziva kuti tichikurukura. Chii chakaita kuti Precious azoti aiwa pazvinhu zvese ini rege yangu ndinoita basa iri nekutoziva kuti harizi basa rakajairika basa rakaoma, asi chii chakaita kuti iwewe kuti ndakuda unoita basa iri chakakupinza basa iri chii? Marriage yandanga ndiri yanga yakaoma, ndikara ndichingorohwa ngoshungurudzwa nemurume achingotoo zvemagirlfriends svika azongonditiza paaenda vandapinda futi musecond marriage zvangodzokorora futi zvanangoona kuti ini ndikuwesta time yangu rega ndingogara hangu ndega ndingozviitira zvinhu zvangu zvisina anondibvunza kuti wadii nekuti vana vacho vanenge vaida kuchengetwa, vanoda kuenda kuchikoro, mabasa acho haasi kuwanika, saka wangoti rega ndingoita hangu zviri easy kwandiri zvokuti zvinongondipawo mari pa unongotanga neprofit. Alright, tisati tasvika hedu kubasa dudzikadzika, unoziva mumwe anogona kuita kuti ingwani isusu tiri mumamarriage Precious iwe yako yanga yanyanyovavei ndozvada kuti umbonditora ejeni kana pane setendera unorangarira kuti Sokostina musi uyu ndakarohwa zvekuti anga ndichafa ndomusi wandakati aiwa inini hangu regai ndibude toda kumboti ungondudza dhero experience yemusi uyu. Hapana dhei rakarwara gogo vangu. Gogo vangu varwara ndakaenda ndichinovaona nemurume wangu abva andifonera uri kudzoka nguva yepa ndati ndikonodzwa zvekuma8 bozi gogo vari vega tichomira kuti sekuru vaite sei vadzoke. Handina kuziva kuti mwangu ane pfungwa dzake dzaatori nadzo. Ndichisvika pamba vanhu vakabva vatonditi asi mwaizopedzisa zvinhu ati zvinhu zvei zvikanzi vaprincess inga vabuda nerori nezvinhu wani vabuda vachienda kupi handina chandakaziva. Kutira kufona fona haichaita sei chamadhezi elockdown ivaya kutira kufona munhu haasi kudaira foni yake chipandazombono rimwe dhei andiono ndikutofamba wangu navanhu vandanga ndinavo zvebheya wakutohura hewe uri kuita sei kwakutangondrova batondicheka nebanga paziso ndofunga mutoona paziso apo. Saka ndakambotira izvozvo yoda kuti tidzokerane but ndanga ndakungotya kuti munhu akambotishandisira banga kana tikanzi tidzokerane tichagara here ndokutongosiyana kwandakabva ucheka nebanga. Alright, ava waichekerwa kunzi anzi uri kuita akandiona zvekuma dziri kuma7 ndine vanhu vepamba tichitongofara yanga iri Christmas zvikanzi saka ukuita zvechihure tichika kubato ndicheka nebanga. Akucheka nebanga. Alright, ndokutanga kwewechipiri? Wechipiri wekutanga wana chitaura ndowechitu ndokuzosiyana kwamakaita. Wekutanga nyaya yekurohwa aikurova nemaoko kana nebhodhoro rekoko rere usina kana zvawaita zvoti ungobvunza kuti munhu koyo wazinonoka kuuya sei inenge yatonyaya yangu inini pamwarara asi pangu yamakusena ada kugeza kuti aadzokere kubasa wose waona kana mari yechikafu mwana bana pandangosiyanawo nazvo asi iye ndiye akatoita zvekutotiza akazokutiza akangobva achienda kuMozambique. Alright, abva angoenda iye haana kana chivanga chakakusira iwe mabhodhoro kwaurongorwadziwo zvako angokurova handina vanga. Hauna vanga. Saka iwe wakaita vana vangani mamarriages ako ari mairi? Ndine 2 1 une 1 Alright, aiwa tanzwa nhoroondo yako chipa kuti aiwa zveshawo munhu ungagare paunochekwa ziso nebanga here hapagari kenoti next thing anokuisa pa unobva watofa ndizvozvo. Tida kuzopinda hedu munyaya yedu yanhasi lifestyle. Ndofunga wangozwa chiti lifestyle takumboza kuti mararamiro enyu iwewe uchitanga kunopinda mubasa because ndikuona kuti aiwa Precious wanga uri munhu angakaitake zvemarriage dzake
saka kunotanga kumira patouchline ndiona kuti zvakaziri nyore kwauri. Daumboti ndipe experience yemusi wekutanga cheto zvazvakamira sei? Mawani semunhu unenge uchitiwo ndoda kutsvaga mari kuti mwana ndiaite sei vana vararame. Ndizvozvo kuti ndiende ndakatotorwa nefriend yangu angagara ari mubasa imomo chibva tondiudzawo kwaona munhu ada short time unotiwo $5 kwaona ari kuti night unotiwo $15 but zvinenge zvakangooma mabhozi unenge usati waita sei wazvijaira. Ndikatowanawo munhu wangu wandakawana patiwo ndine $3 ndibva ndatoitiona ichi madhiri pandazoonawo wenight chibva ndazoenda kumba zvichingoiramba zvichingodaro svika ndatozojaira. Svika watozojaira. Saka wawakatanga kunoona iwe wanga wabva kune wanga wajaira kupera. Ndakuza kuti tichanyatsopinda zvedu mukati ndiudze zvaka zvakamira sei? Apo wajaira yako baba wamumba. Wajaira zvako izvo wobva wanosanganawo nezvimwe izvi. Zvakamira sei? Muse kutanga wacho wakasvika zvakanaka kuti wakasvika uchiona hai kuona hana konda iri kusiyana. Zvakamira sei? Wane zvinhu zvavo. But newewo nenyaya yekuti uri kuda mari unotongoshingirira ngoti hapana kana zvikanzi yakakura zvinengei kana zvikanzi chii hapana utongoita bhozi ndiri kuda mari utongoshingirira. Alright. Musi Precious musi waunoti uyu Sokostina ndakashanda ndakawana mari wakanga warara navanhu vangani? Mashort time ndofunga ndakamboita 6 then mabhadharo anosiyana. Mwana kupa $3 mwana kupa 5 iyo yawataura mwana kupa 4 saka ndikati pama $3 by 6 ndingoti 18 ndazowana munhu wenight munhu yanga akatozvidhakwirawo zvake bva angosvika pandipa $30 hapana zvatikamboita aingorara. Asi iwewo wedu uchitora mu $30 akataka wakadonzwa kuti wakatorawo 15 hana kazvaakaita. Aiwa andiyo tatatawirirana haisi mhosva vamwe nandikakumutsa kuti uyauite kana watongotadzawo watongotadza handina handimbokumutse nditongoti zvamuzobhadhara zokohombomutse handimutse munhu zvakatovharana ko uya ano pano umwe kuti achingokuona so nekahutema kako kachokoleti aka hana kwaanozombosvika unomubhadharisa here? Ndotobhadharisa. Aiwa kubhadharisa ndotobhadharisa. Unobhadharisa? Munhu wese anenge atoda tototanga tapanana mari dzedu tozoita madhiri. Kana pasina zvapana? Hapana toita zvekudanana. Wakambosangana here newakomana weCongo Dust? Wakomana wechipawa vaya vanonzi havaburuke vaya. Chimbondiudza zwero daumbonzwa experience yako zwero. Aiwa nyatsombondiudza. Aripo inini ndanga ndisingatozivi kuti ndiwo mbiri yakewo murume iyeye. Alright, atone mbiri. Atone mbiri yekunzi haaburuki. Zvini ndanga ndisingamuzivi. Atondiona pepe imari iyo ndati $5 zvikanzi handokupa 10. Ndandauza kuti kupiwa 10 uku handichaishandira zvishuwa. Tatoenda zvedu muloji. Asvika tadai. Akati nai veduwe. Zvanzi ini hanzi ndapedza ndoita kusvika ndaita sei? Ndapedza. Munhu iyeye akatora time zvokuti kuti ndichitozonoshanda futi zvanga zisisaiti ndakawana tongobuda nekutongoenda kumba ndatoona kuti apa ndatsva. Estimated time utomembere kuti akadhonza how long kana uchiri kurangarira? Zvekuma 45 minutes. Damba refu zvino zvanchiri kuenderana ne$10 here? Zvasisaenderana. Zvasisaenderana. Wakamuudza here kuti adi kuwedzera? Ndatomuti wedzera akati handisisina ndoenda naye ende kuti ndingokuti enda inini ndapedza zviite ndozoita sei ndonotsvaga umwe achada mari inini mari ndatokupa kudhaya saka ini nekungodawo mari kwacho ungonoti hapana pamwe ndikada kuti ndimuti aiwa ndakuenda ndingotoba nditaura fonitorera mari ukutorera $10 mahara saka kutongoshingirira ungoti hapana zvaningaiti. Hauna zvaungaiti since ndangopiwa hangu mari yako. Apiwa mari yako. Ndibva waita mubvunzo wangu kuti ndiri ipapo zvokureva kuti ndo zvimwe zvamunosangana nazvo mubasa. Ndida kuti umbondiudza zuva raunoti Sokostina mwana wamai ndakaona rufu takapesana nerufu so paunoti munhu akandita rafu haana kuzomboda kubhadhara experience yacho iwe? Pane rimwe dziso madhezi acho parubeni apa pasina maloji saka taingoenda pane chimwe chikapaki so then panakaenda kukapaki kwakazara vatangotenderera kuseri kwemashops kuti tongonoita edu madhiri edu atatoita madhiri edu nemunhu iyeye ende munhu wacho iye futi kakutopedza waitonetsa andipa $3 ndobva azondiwedzera bvaita $6 tatopedza pepai ndakatozongoona patosvika futi mumwe munhu zvikanzi tipe mari vanhu vanga vatori vese ndobva ndatanga kutorohwa nemari yandanga ndinayo nefoni zvikabva zvatotorwa munhu paatoenda
nangosarawo zvangu hapana zvandaingoita nangodzokera hangu touchline kwangu. Saka unotokwanisa kuzodzokera kutouchline after warohwa marowirwe? Ungaita sei? Unozoti mangwana vanoda kudya. Alright. Saka ndotongoshingirira ndotongosimba semukadzi mukuru kungoti hapana zvandingaita. Ungonawo kana 1 kana 2 mashoti makoyo woita sekuenda kumba. Alright. Pane point yawataura yataka kundibata yekuti pamwe pacho unopedzera wati vana toda kumboti umbodzika neni apa pari emotional apa. Zvakaoma sei kurera vana uchiri mubasa ere? Ngave vana hama dziriko everyone but kunyanya vana vako zvakaoma sei kuvarera uchiziva kuti vana ava zvavari kudya izvi ndo zvandiri kuita kana kuti chimbotipa experience yacho iwe? Zvakaoma zvishu because paunobudewo unongochitasira kuti ndichawana mari lesei panyaya dzechikoro nechikafu apa vana vadaenda kuchikoro ndikuda school fees wobva wanoshaya mari yacho kumba kwacho unotinonge uchatoregera kuenda kuti uregere kuenda futi hazviiti pesoro watopinda zvikwereti kuti vana vangu vaite sei vangowana kubatsirikana zvichioma zvichirwadza but zvakangooma ndangomira kuti unongori ndiwe baba ndiwe amai waenda kwawaenda wadzoka hauna mwana hazvizivi kuti mama wangu havana mari anenge achingoti chese chaari kudada kuita sei ada kutongochiitirwa but iwe unonge usina pamwe pacho unotanga kutongofunga zvakawanda dai ndawana basa but mabasa acho aunozonzwa unogona kunzi ndokupa $80 isusu zveduwo sekubasa kwedu kundotanga kugaya kuti $80 ndigona kuishanda pawiki kana zvakanyatsokubhadhara ini ndo vananzi mwedzi rega ndingoshingirira hangu nechibasa changu ichocho. Une zuva irewo raunoti kwarifunga rinokuchemedza zuva rekuti wakasvika pakutomborara nevana vasina kudya nekuda kuti zvisina kumira zvakanaka? Riripo. Mbondodza sezuva iroro. Pane madhays ema-elections masuru kanganisa. Musi wakavhotwa chaiwo tanga tiri parubheni nefriend yangu totofonerwa nevamwe vanhu kuti ngatimbotandarai hatatoenda zvedu totandara pepe pakazongouya vanhu kuti nditi mapurisa kuti nditi masoja handizivi vangu vakangopfeka zvimamaski nezvimahovhorosi vanhu ve vakatanga kurova vanhu takarohwa zvekuti kana kuti utizi kana kuti dii takatozobva zvoita kuita zvekutokamba iyi tarohwa saka kuti uchibuda unotsvaga mari hapana ndese china ndabva kubhadharira vana maschool fees saka ndanga ndisitorina mari atori pazivo ndakaita 1 week zvinhu zvakaoma ndifunga pa1 week iroro ndakaita 2 days vana vachitorara ndisina chekuti ndinovapa raisi hamuna ufu urimo asi muri wacho handina mafuta handina utongorara utongodza kuti vana vangu inini hapana zvandingaiti nditongobika kana makapeti ndozviripo nyama dzichirwadza takarohwa nevanhu vatatisingazivi kuti tairohwerwei hapana chataiziva saka ndakatoita time zvinhu zvakatondiomera zvekuoma chaizvo vana vasvika pakurara nenzara torara nenzara zvinenge zvakaoma ibasa zvinenge zvakaoma ndinoda kuziva kuti saka paunenge uchirarama uchitambudzika kudai vana baba vevana ava unombosvika here paunoredza kuda kutaura navo kuti mubatsirane kuchengeta vana kana kuti zvinongosarira kwauri iwewo samai? Ndinototaura navo sewekutanga ava ndatongopedzera ndatongovasiya pese paunomuti mwana zvakadai zvakadai anenge achingoti zvakaoma wechitu wacho wese akutoita zveguka saka kutosvika paari ndototya nokuti ndiye akambondicheka nebanga akuita zveguka saka ndotonoti kupedza nguva kuenda kuti ndibatsirewo ndidii hapana tongozvimirira hangu ndega. Kureva kuti nyaya yemadrugs ndo imwe nyaya inokonzeresa kuti mudzimba umu vanhu vanetsanika? Sedombo irori rakaoma. Okay, ngatimbodzoka zvedu munyaya yedu yanhasi yelifestyle yenyu tira kumbotimbokurukura Precious. Ndoziva kuti pane rimwe zuva rekuti iwe wega kana wakagara unotaura kuti iri zuva iri ndakasangana nemunhu asi baba ava zvaiva zvazvo zvebasa asi baba vakandinakira iva yes obva wasekaka ndoziva kuti abva atoya munhu wacho ndudzi imbondudza experience yacho. Munenge mangosangana zvemadhira nditi mubva maenda kumba but iwe wega unongoti asi munhu
tabhadharisana zvidu but dai atongoriwo wangu zvavo. Atoriwo wako. Kunoti kuri kuti unotomboita shungu dzekudai ndaitiwo wangu. Shungu dzinenge dziripo. But ukazotanga kufunga zvizvi zvakamboitika mumashure izvizvi. Ndogona kuti tadanana ngatigare. Ko zvikadzokorodzeka futi. Zvakare. Ndingosiyana nazvo kana tichingoita zvongonakirana tongonakirana. Ava baba vasei pavanhu vese wasangana navo, why this man, why timbonyatsondiudza, aiwa nyatsondiudza kani nyatsondiudza precious kuti Sokostina hamusi kuziva imi naende kudzi. Kona zvinoitika kubasa kwedu. Pamwe pacho ndiri pakutsvaka mari saka zvekuti ndinyanyoteerera kuti munhu ari kudai. Asi kamusiwe wakateerera. Asi pane umwe wokuti hameno zvinongoitika pamunongosangana pepe. Ropa rinenge rangoenderana zvekuti unotoita izifu nemurume wako chaichai. Unyasonzwa kuti panapa aiwa pana pedzero. Zvinenge zvasiyana chiko iromance here inenge yasiyana here kana kuti chi kamubatiro kaunenge waitwa here. Mubatiro kacho kaunenge wangoitwa ipapo. Ndikutaura kuti ropa. Bose mumwe anogona kutondibata zvishuwa zvekuti ndotonzwa kuti panapa twite kuti madhiri pandabatwa but pozoitawo kuti wega chero musati matoita zvamaita aunenge watopera kudhara. Saka munhu mamasangana kupi uyu akazongoti wakangona kuti ndapera hangu right it's okay. Takasangana muno muairport kwaChiremba. Kwachiremba uko. Makazoramba muchitaura mese here kana kuti? Tinototaura tese nanhasi. Alright. Mutotaura mese nanhasi? Tinototaura. Saka mane relationship here kana kuti achirongoita zvokubhadhara izvo? Ndezvongobhadhara namuna ane mukadzi wake. Muna nemukadzi wake? Ndezvongobiridzira. But iwe manje wambondiudza kuti murume wako anoita zvemagirlfriend saka iwe haubatwa here neguilty conscience wakutora wemumwe ka? Ndakutsividzawo. Ndakutorawo vamwe handaimbotorerwa. Isingada kuitawo nevamwe. Ko wangu wacho ndichamuwana kupi? Aiwa iwo umwe anogona kuti wakutorawo vedu kana handiite zvinobatika. Tongoitira ikoko zvotopera. Handifonere munhu iye ndiye anonditsvaga kana achindida. Handifone because ndikafona inogona ndari pane mukadzi wake. Otora nhamba dzedu ndofonerwa ndoigirwa gurupu revanhu. Oya uzorowa. Saka musi waanenge achingodawo kuti nhasi ndikudawo Precious. Alright. Ondifonera toenda kulodge. Toita madhiredu munhu udzokera kumba kwake. Alright. Handisi kuti atoo wangu. Ndizongonakirana chete. But uyo wakuramba ushara naye wako. Zvisiri zvongokechana bedzere ichi. Kutongokechana chete. Munhu ane mukadzi wake ndida hangu kudistroy mamarriage evangu because ine ndakatadzawo kuita nezveyangu. Alright. Tongoita zvatinongoita munhu enda kumba kwake. Unoenda kumba kwake. Alright. Iwewe tinoziva kuti iwewe vanhu vari mudzimba vane zvinhu zvekuti vanogona kukublame imi vana marwe kuti muri kutora vanhu vedu. Asi vanhu vavo kana vauya kwamurika vanenge vachitotaura zvimwe zviri kutanzwa nevanhu vari mudzimba vacho. Iwe uchimbotiudzawo kuti ndezvipi zvinonyanya kutaurwa nevarume uyezve vakadzi vacho vari mudzimba vangazvigadzirisa sei? Varume vanokomplaina zvinhu zvakasiyana siyana. Mwandiudza kuti mukadzi wangu inini haageze. Anogona kugeza kahwani kana kuti mazororo kana kuti masikati akamukawo haagona kugezawo makuseni. Handibatawo zvakanaka semurume wake. Anongondiignore ngoti hamheno chero zvaita sei? Zvaita. Sikanaka kwandiri ndokwanisa kungomubatawo zvakanaka. Wese ndiri ndikuda mari. Ndongomubatawo zvakanaka. Asi kuti inini ndinganzi ndichaenda kunoudza mukadzi wacho. Aiwa. Aiwa, asi tiri kuti in the event kuti pamwe ari kutokuona sada kutongobatsirikawo. Ina handikwanisa kubatsira munhu. Haukwanisa kubatsira munhu? Unozoita loss. Haazouye. Varume vacho vakazobatawo zvakanaka vachazouya here kwati. Handimboudze munhu. Asi chimbondiudza hangu secret yekuti chii chinoita kuti ubate munhu zvakanaka zvekuti anoramba achingodzoka kwauri? Kubata munhu zvakanaka. Iwewe kwako kumba kwekuti unoti Sokostina munonyepa anodzoka chete. Munhu achisvikawo unyatsombowo welcome yakanaka. Ndonongoonawo kuti munhu yakagezeka ndihani. Ungomupoti mvura rogeza tsoka dzake. Kana zvako wakafarisa ungomupawo kakapketi. Ndongauya kumba kwangu. Tozoita hedu zvatinoita. Ndonyatsomugeza bhobho. Handimupe mafuta angu hangu. Anongogezwa bhobho kudzokera kumba kwake. Zvino ndoda kubvunza kuti kunenge kune winter promotion here because takupinda muwinter kando kunenge kune mabiscuits here nekapeti. Zvakuenderanawo nemari yake. Weziva wakatova ne$3 ndokupa mabiscuits evanhu. Azvinoita. Ndonyatsozwa kuti John akauya. John anondipa $10 madhirede 2 minutes. Kubva aenda. Pozoita mumwe munhu andoti ngozwa ndiwe $3. Aiwa we$3 ngatingoita hai chero rumende nesingatodi. Because mari yako ishoma. Uyu anondipawo mari yakanaka. Ndomubatawo zvakanaka. Ndopaunozomupawo mabiscuits neti. Ndogona kutomupawo mabiscuits. Because unondipawo kamari achisara ndichitengawo mabiscuits nemuriwo. Zvinowana vanopa $3 mabiscuits acho ndichatenga sei? Hazvichaiti. Hazviiti. Saka tichati winter promotion iri kuuya zvayandika. Especially vane nevanobhadhara.
vasingabhadhare aiwa tongoita wenda ongoita wenda ndeusi yako $3 yako alright. Aiwa iwewe tiri kuona kuti uri kutaura kuti nyaya inawo iri pavana but pane patinoziva kuti isusu vanhu vechikadzi tikati fambei makore apa tinenge takuzosvika pekuti inonga wati gochodo. Iwewewo une zvipo zvauri kuronga une upenyu hwako kuti time yaunenge wakusakwanisa manje kudhonza naitisi uri kuda kuita sei? ndoda hangu zvekutengesa kuti ndikawana hangu mari yekuti ndakoti kana bhero rangu rebhusu kana hembe ndoda chandisingade kushandira munhu ndoda kuzvishandira ndege. Alright, kofa kwauya bosi daroti aiwa kaprecious ndoda kukutengera bhero roda kuita sei, siya izvi ndichisiya zvechibasa changu ondipa bhero mari yekuota bhero achipota akaizondipawo futi mari ototi iye kana andipa bhero zvakura kuti haachandipa mari akuti tizvionei aiwa anofanira kutondipa bhero mari yangu yebhero yesitati yangu bondangoita zvinhu zvangu iye achindibatsira achikupa ndokuti usiye otherwise pasina izvo zvoramba uchingoenda ndiri kubhero kwangu masikati manheru ndoendi kureva kuti zvinhu izvi hazvibude hazvisike here kana zvinosika vatikaona ikakubhero kwako kutengesa lesesi amuita kuenda muita nditi ndikona unotora majaketi atengwe everyday ndizvozvo saka nhasi pakatengawo $5 handi ndechida kuzoodha futi ndechida kubhajeta saka ndofanira kunda kunotsvaga chikafu kundichibhajeta kusvika ndoona kuti iye bhero yakwana kana tichizodya yedu iye imwe iyei asi iye yakwana saka ndofanira kuti ndichizvibatsira futi nemwe saiti mani mimi makanzi muite maminister of finance munogona kutibatsira because mazira munoita kugadzira mari so balancisa because ndikati inini ndakuita zvebhero ari zvitengwa everyday saka nhasi ukatengwa 3 mangwana 2 inini ndichiendawo futi uko ndikanouya ne5 ndoyaichingwa nemuriwo iyeyi hatichaibati yongoramba yakadaro because kana ndandakahodha re100 pamwe ndakadawo kuboosta ndakadawo nohodha re150 next time chada kuhodha re200 saka mari ndofanira kunyazoona kuti iri kushanda sei singaitambisi aiwa ndatoona kutoti takatogara chipo chaminister of finance aiwa precious thank you so much nekutaura nekukurukura kwedu nekuda kwenguva dzedu handizive kana unewo mashoko aungada kusiya kumhuri yezimbabwe kune vari kuona panguva ino nekukurukura kwatanga tichiita vamwewo vane kumaonero avanokuitai asi tatodzidza nhasi kuti aiwa hakusi kuti kuda kwako but ufunga kuti paunorohwa ziso nebanga nezvaunosangana nazvo saka ndapiwo mashoko aungada kusiya kumhuri yezimbabwe. Inini ndoda kungoti chibasa ichi ichi hatichiite nekuda but situation ndoinoita sei ndo inotituma kuti tiitewo izvozvo zvine mararamiro aunenge uchiita asi kuri kunziwo ndawana anondibatsirawo zvakanondipawo mari kuti nditangewo bhizinesi rangu yandokwanisa kubatsirika nokwanisa kubatsirika zvebusiness boasi zvokuda kuzondisa mumba izvi aiwa mumba handichada zvemumba zvakatovharana zvakavharana ndoda kuita zvebhizinesi rangu zvangu kuchengeta mhuri yangu uchengeta vana ko vana kwane makore mangani mukomana ane 15 ndiye muhombe mudiki ane 6 ane 6 aiwa alright thank you so much back to you mhuri yezimbabwe ndofunga mangozvinzwirawo aiwa vanoda kudzidza vatodzidzawo ndichiudzwawo kunyange mararamiro avari kuita vasikana ava hakusi kuda kwavo kuti vapinde mubasa iri asi nhau yekuti mumwe anenge akabuda mumereji yakaita seyekuti akasvika pakutobayiwa nebanga paziso zvinhu zvavanosangana nazvo asikana uye ataura akati ainini hangu zvekuti ndichipinda mumba handichakwanisa asi anodawo hake kundipawo stati ndikwanise kuchengeta vana vangu ndinongoshirwa saka tinongoti kuno vanodawo kuzoda kubatsirana nemudzimaiwa munogona kungotibata ipapa panhamba dziri paskrini regei ndikutendei mhuri yezimbabwe nekuona chirongwa ichochi abishu lifestyle. Thank you so much nekuona chirongwa kwamuri kuita aiwa tiri kuona maviews. Thank you until we meet next time mhuri yezimbabwe. Don't forget to like, follow and subscribe. Ndini wenyu Sokostina. Bye bye.